Hazviperi mushe panguva ine pane mashoko ari kubuda muCNC achitaura vachinzi VP Constantine Chiwenga vopa mawarnings vachiti zvimapublic hearings zvenyu izvi zvikaimakaramba muchiita zvamuri kuita izvi zvokwataka macitizens aiwa takuzvivharisa chiti kuchiri kuonekwa kunzi as people are rejecting maconstitutional amendments vachiti hatisi kumada and panguva ino one man one vote ndozvakaenderwa kuhondo hatisi kuda kuti tiite these amendments otherwise handi yedu kureferendum munyasi kuona maviews edu dzaramira mashoko kubuda panguva ino toka pamusoro paVP Constantine Chiwenga subscribe or like on the bell icon sisi inobuda nyora chiti ED versus Chiwenga paipa hanzi General Chiwenga vati kana mukaita zvekutamba tuma-consultations twenyu takuzvivharisa mashoko anobuda panguva ino achiendomira achinzi #Keep3 #Vision 2030 panguva ino kuchionekwa kunzi VP Constantine Chiwenga is against these constitutional amendments ari kuuya panguva ino vachiva vachitaura vakamirira vagari venyika yeZimbabwe as usual VP Constantine Chiwenga anoisa the people first in front achiti aiwa zvinodiwa nevanhu ndozvatinosapota izvozvo these people vanhu vatinotungamira and vanhu vakatiisa pathese positions so let us respect them panguva ino VP Constantine Chiwenga ari kuonekwa kunzi even in the politburo akakweshana naupa muchinguri nanaLove More Matuki pamwe chete nemutungamiri wenyika panhau dzemaconstitutional amendments vakudzoka vakathreatena VP Constantine Chiwenga zvakaipisisa asi Chiwenga panguva ino ari kumudzosera kumashure Chiwenga ari kuti 2028 handi kuma-elections there's zero need yekuti tiextenderane materms as if nyika yeZimbabwe muri kuleka maleaders madevelopments ari kubuda pachena achionekwa kunzi the situation is now tense with the ruling party ZANU-PF. We do not know how it is going to end up being. Mina comment section medu dzafungiro imo tukudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.